the only evangelist Trimon Paring. I'm such a fan of his work and his sermons, and here and there I always put them on my status. Evangelist Mparinga, thank you so much. No kuchinganidzai tichitenda ndikutondera nguva. Tinotenda zvikuru weekend. Kuri sei kwamabva? Aiwa kuchena mina ngayise holiday. Aiwa yanga iri right hayo. Tipinde nemo key principles of success. Taurai nesu evangelist. Thank you. My principles is success akati one day, so I'll touch a few maybe because of our time. Kubudirira success ndizoshola kubudirira. Chinhu chese chaunoda kubudirira machiri chine zviga kana ma principles anochiguida kuti ugone kuva successful. Chekutanga ndingati focus. Kuva munhu ane focus, ane chiono, ane vision, ari dedicated kuti zvandoda kuita ndezvizvi. Kana waane focus now, pane zvinopinda mukati mefocus zvekuti you must know what it takes kuti ndisvike ipapo. You must set your goals, know the challenges that are accompanied nechinhu chaunoda accomplish, because chinhu chese chaunoda kuva successful machiri chine ma-challenges acho. Chine ma-sides mamwe ari negative yekuti dzimwe nguva kana usiri strong, usiri dedicated, unogona kutoluza focus ukasiyana nazvo. So you must have a focus yekuziva kuti ichi ndo chandinoda kuita and I'll stand on it. No matter chinouya chindirwisa zvakadii, I'll stand. And there are times that hazvisi zviri negative beds zvinokuda kubvisa pafocus. Zvimwe zvacho zvinhu zviri so entertaining but zvisiri necessary. For example, I love the Bible. Judges chapter 14:5. Samson, he faced a lion. Achienda kutimna. Ari pa mission yamwari. He faced the lion. That was a challenge, a negative. But ukatarisa Moses, Hebrews 11:25. Bible noti wakaramba kuenjoy the pleasures of Egypt. Akaramba kuenjoy the pleasures of Egypt. Nekuda kwekuti anga aine vision. Anga aine focus. Moses waberekwa to take people out of Egypt kuti vaende promised land. But nguva yaberekwa kwaiuraiwa vana vakomana, iye haana kuurawa, but akada kuuraiwa mentally nekupiwa a good life ari a slave. So there are times yekuti unoitirwa chinhu chakanaka panguva isina kufanira kunge chichiitika kwauri, nekushayiwa focus wochicelebrata wochiembracea, yet uri kuuraya vision nepfungwa yaMwari. So Moses chakamupa kuramba chinhu chakanaka. Sometimes it's hard nekuda kwokuti chinhu chakanaka. People are trained kuramba zvinhu zvakaipa, kusagamuchira zviri negative. But there are times when you are mature, uri munhu ane focus in life, une zvinhu zvaunoti no to, zvokuti sometimes your friends vanogona kungokuti uyu haana kurongeka ende achiramba zvakadai. So like vasikana vagirls, kuti panouya munhu ari kuti ndokuitira zvakati, ndokuitira zvakati, ndokuitira zvakati, then unonge wasara because wamwako they are into it. But nekuda kwokuti une focus in life, unoti no to those things. So kune zvinorambwa zvakanaka because uri munhu ane focus, munhu ane dedication, ari kuziva kwaari kuenda. There are times yekuti mufocus yako chimwe chinhu factor inonzi time inopinda pakudai. So kuti pane nguva yekuti une zvauchada kuachieva, but for the meantime une zvaunozvimanikidzira inenge discipline. So ndaitaura nedzimwe shamwari dzangu kuti kuroja kuri right, but kuroja panodhura isaini yekuti une mari yakati one day but hauna focus nekuti unozodawo pako, because you are wasting all the money uchiisa paimba waandika status musociety, vanhu vari kukubhiga, maphotos uri kutorwa uri padheni nekudii but hapasi pako. So there are times yekuti tsvakawo pangori right, but panodhura bvisa pekuti you need to save something. But there are times yekuti nekuti hauna focus, you want to be munhu anongoonekwa musociety, you waste time nemoney nekuita zvinhu izvozvo. So success manje inokumanikidzira kuti uite kunge munhu asingadi zvakanaka, but uri munhu ane future yaanoziva kuti yandiri kuita secure nekugadzira. So kune zvinhu zvinonakidza zvisiri right panguva yaunenge uri uchinyatsoziva kuti pane nguva yazvishandiitira zvakanaka. So munhu ane focus anogona kumanage time. Bible rangu kuna Isaiah 55:10 inoti Mwari unopa bread to the eater, seed to the sower, which means bread iresult yekuti munhu ane wheat adyara muvhu ndobva azokohwa the seed. So seed inokuproducera bread. Saka pakuda kuunderstanda kuti ichi chingwa here kana kuti iyi imbeu, because mbeu yechibage unogona kutosuka mbeu kana kugaisa ukadya sadza, but uri kudya future yako, because seed ishoma but bread go rakakura. So there are times yekuti zvishoma zviripo zvaakuda discipline zvekutoti unodyara mbeu yako uzova nechingwa chakawanda in the future. So mulife dedication yako iri pakuti kana uine focus, une zvinhu zvaunozvirambidza, une discipline yaunozvipa, une zvaunozvimanikidzira kuita, zvekuti sometimes hazvisi popular, hazvisi zvinhu zvekuti musociety vanga kucelebrate, because tine ma-champions ari ma-public champions but ari my private failures mulife yekuti society inomucelebrata.
society inotaura nezvake, ari kupisa, ari kurira. At the end of the day unotozoona kuti tine vanhu vatakadiscover kuti azoshayika pai vanhu vakuda kundomuviga vakuti andei kumusha, nemusha wacho hauko, netumba turiko hatuiti, nepaaigara pacho ailoja to an extent yekuti vanoshati but munhu anga ari a champion. Yes, he was a champion papublic, but he was a private failure nekuda kwekuti akada kupleasa society akaluza focus. So life inodaro kuti dzimwe nguva you become a champion in a wrong area zvekuti vanhu vanokucelebrata mune zvimwe zvinhu zvisina nebasa mulife. Kana tichiti mu-wrong area ndikuda kuti kune zvinhu zvekuti kana uchiita iwewe mumwoyo mako unotoziva kuti zvinhu izvi handitomboda kuti vanhu vangu vazozviitawo. Kune zvinhu zvekuti ndaita sevarume tichingoudzana kuti zvinoita here kuti ushuwire kuti mwana wako aroorwe nemunhu anenge iwewe. Varume vese vakati zvibuda ndoda kupasha right. Saka toita zvinhu zvisiri right, zvatiri kuita hazvisi handiite. Saka usaone machitiro ako nemisikanzwa yako kuti mwana wako akaroorwe nemunhu anenge iwewe hautombodi. Kureva kuti iwe uchitanga kuvenga zvaukuita but unozviita hamene kuti wangozvigamuchira sei wazviemburesa sei, but unotoziva kuti zvazvisi boys izvi zvazviita handitomboda kukwasha nengenyini kana mungana kuti mwana wangu aite seunhu wangu nekuita kwangu handidi. So there are times that you become a champion in a wrong area. So discipline inodiwa ndeyekuti kune zvinhu zvaunofanirwa kuramba, une zvinhu zvaunofanirwa kuti izvi handiite zvakomana zvichinakidza zvichipleasa society, but nekuti uri munhu ane focus, munhu ane magoals, munhu anoseta magoals ake, munhu anoziva kuti kana ndisati ndagoisa hapana chekumbocelebrata. Saka kubhora unozoona kuti munhu hapana munhu ndaitamba bhora waitokapinza munhu matira so waifara, but it's not a goal. Gallery inosumuka munhu anzvengwa skill, but at the end of the day skill ikakunyima goal is not worth it. Skill ikakunyima goal is not worth it. So kucelebrate kwama-wrong areas nekufarira zvinhu zvisirizo inyaya yekuti hauna magoals, hauna focus. Munhu asiri kuziva kwaari kuenda kwaarikoko ari right because haarasiki. Munhu asiri kuziva kwaari kuenda haarasiki, saka haazvicorrect because hakutomboziva kwaari kuenda kwacho. Saka anongofara nokungoti pane kwandiri, but munhu ari kuziva kwaari kuenda ane panoita point of correction, paanomboreflecta life yako kuti ndizvo zviri zvandiri kuita, ndiko kwandiri kuenda. So success inoda zvinhu seizvozvo, ende mamwe madecisions ane boldness yekuti sometimes hazvisi popular kusociety, but unotoziva kuti aiwa zvinondikuvadza nokuti kune zvinhu zvakanaka pamberi pevanhu, but zvaunoti ukanyatsomeditata uri wega unoziva zvinhu zvazvina kunaka. And there are times the circle of friends determines kuti success yako inobuda here. Because kune vamwe vekuti haiti munhu kungosipaka kungotandara kugoita vanhu vanoti aiyo vanokuencourage kuita zvinhu zvakanaka. Pane vanhu vekutoti aid friends mazuva andainwawo waiti ukada kumukwereta mari uri kubhawa aikupa, ukada kukwereta mari yekunopa family aiti udoita musoro nemari yangu, which means itype yeshamwari yekuti zvemusoro haadi hada ngoti tingonwa tese. So there are times circle yemafriends iwayo tine vanhu vatakakura navo tichitamba navo hatina kuvasarudza because taikura, but kana wakura une right yekusarudza. Unokura nevanhu uchitamba navo hadzisi shamwari dzako, makakura mese, but kana wakura une mafriends aunosarudza, une vanhu vaunonyatsoona kuti these are the right people, ndoseko yandinodai. Why? Nekuda kwokuti ukangounganirirwa nevese vese unoenda kwese kwese, tsvaka vanhu vanokuencourage, vanokumotivata, vanokuinspire, uita that circle. Unoona kuti success mauri haipotseke. Shona vanoti ukadziya moto wembavha unogona kutotakurwa nokuti uri part of the group. Zvoreva kuti ukadziya moto vanhu vari successful unogona kutakurwa nesuccess because you are part of the group. So kune association inoda kuti umake a bold decision. And dzimwe nguva vanhu vachita kuti ana ninga vaita uchitoudzwa uone kuchitamba nawo otozozviona wakundikana mulife kuti asi dai ndisina ndakasiyana naningi. Tine mafriends ekuti vabereki vangu vaenderanidza kutamba nawo, but ndaitonomuudza kuti mudhara wangu asida mutambe newe saka ndozogona time. Saka unotozoona kuti ndakanzvenga mudhara but nhamo handina kuinzvenga because friend yangu ane maproblems aakanunzira mulife ekuti dai ndakangosiyana naye, but nekuda kwekuti ndandisina that boldness kumaapproach tiri bambo hanzi kunodyira huroi kunyara uchingoti mufeso wangu ndibhuru wangu but unyatsona zvaari kuita nezvaari at the end uzora life yenga muri kuwira pasi, but nekuda kwakuti you just trust nekungonyara kuti ndiye munhu wangu. Saka pane madecisions anoda kumekwa, a boldness, discipline inokosha. Whether ndi footballer, whether ndiani, every area yaanoda kuva successful munhu kune chinhu chinonzi discipline. Machampions ese atinoselebrate aye vane zvimwe zvikafu zvavakarambidzwa kudya zvinonaka, vane zvinhu zvavakarambidzwa kuita zvinonakidza kuti vagone kuramba vari machampions sekudaro. Inini izvozvo handina mazino 4 inyaya yekuti ndaifarira masweets, machocolates, ndichipa shuga kumba kureva kuti kushama zino kwandinako nhasi nyaya kuti ndakanakirwa.
but kunakirwa ikoko kwanishaisa mazino nhasi kuti zvinyatsonakirwa manje you see saka there are times ekuti zvauri kuita zvinopedza mazino but zvinonaka. So there are times kakungozvudza so kadiscipline kwekuti ashuga inotapira maswitsi anonaka but mazino ndoada. And there's a verse in which all things are permissible, but then not everything is beneficial. So but then it's not beneficial. That's true. Yeah, but ichapanda zvinobuda. So life inobuda kuti chinonzi discipline chinenyaya. Unoona suit yandakapfeka yakatonzi dry clean only. But kwandakatenga avambokuteera vachimonita kuti adini unogona kuwacha. But kana waiwacha mnawo wakufamba musociety vanhu vanongopenyana kuti zvaoma baba sana wakawacha because rine zvarinoita pane kakuungana kanongomakisa anokuratidza kuti wakawacha. So tine vanhu vari kuwacha life yakanzi dry clean only and vari kuiwacha in privacy vachiudza kuti vari kutivhara but kana akuzofamba musociety unyozoona kuti chilife chakawachwa. So idisplay unofanira kuziva kuti aiwa chinhu chachiwachwe mari iri kunetsa but regai ndimbochiisa paside chichaenda kudry cleaner. So kune zvinhu zvokuti kuti idiscipline inodiwa. Ndakamborwara so ndakaenda paNazareth 2006 nane TB. So chiremba akanditi kana uchinwa doro regera kana shuta food regera haana kunditevera kumba ndaipiwa right medication but ndandine advice ye discipline iri personal yekuti anditeverwe zvokuti uchitora right medication ukapotsa discipline iyo yawapiwa kuti uite wega ma right drugs hashandi iwo ari ma correct drugs. Why? Nekuda kuti discipline iri so powerful. Ukanodzokera kufodya nekudoro uchinwa mapiritsi hashande unofa uchitora right medication because hauna personal discipline. Zvinhu zvekuti hauteverwe but discipline inorwadza because sometimes unorambidzwa zvaunoda. Discipline inorwadza unorambidzwa zvaunofarira. Kuchikoro kumati ndaivenga ticha anorova because unenge usinatsoziva kuti ari kundirovera unoti kuti kumapa pfungwa dzichifana dzedzi but ndaitozoona kuti asingarove ndiyanga ari more dangerous because anorova ari kuti ndinoda kuti future yako ive yakanaka be disciplined verenga asingarove ari kuti ndandina basa newe future ichakurova. Saka chandinoziva future inorova kudarika shamhu because patairohwa tiri kuchikoro tiri madofo kuti chandaigona ini nhasi ndaimprove kuti ndiverenge ndaivirikidza zvimashoti zvejiniso. Saka ndaitozodada pamberi pano kuti ndarohwa but hapana iripo hapana chandadzo but life manje life future even wakavirikidza vashoti unorohwa zvisingaite and mufuture unorovesa nadzimai vako nevana vako because unenge uri mukadzi wedofu vana vedofu. Saka unenge wakurovesa vanhu vakawanda nekuti wakaramba discipline ukafarira kungoregedzwa. So there are times yekuti kuomeserwa kunobvisa chakaoma mangwana. I had a friend akarova munin'ina wake zimbama so ndikati mwana wamai vako unomukuvadza ndauda so handiri kumurova so that aregere kuzofamba futi usiku because ndikasarova nembama matsotsi anorova nesimbi. So pandiri kuisa ruoko panopinda simbi saka ndikutobvisa simbi yacho neruoko ndikasaisa ruoko mbama pari akasava nediscipline akasandisha mangwana anorova nesimbi tikaenda kunhamo. So there are times yekuti chipari chinhu chiri painful. Discipline inorwadza. Ini ndafarira kutamba bhora but ndandisingade training kunobohwa especially on a Tuesday because Tuesday amukave bhora kumhanya chete saka unorovha wozongoya Saturday kana Friday pakusetwa team nenyaya yekuti handidi the discipline part of the game but discipline inocosta. Munoona timu kana muplayer kanzinogona sei but kana asina discipline munongoziva kuti red card hatina kwatiri kuenda nemunhu anogona but hatina chatinoachievha. Gift iripo discipline hapana success inobva yashaika. So gift is not enough without discipline. So kana ukada kuva nesuccess une zvinhu zvaunofanira kuzviudza kuti zvandiite but zviri bhora unoudzwa nemafriends kuti handewo kuti handisi kuenda ndoda kuita izvi. Why? Because ramangwana rako riri mumaoko ako. Vanhu vaunogona kukopa nekuteedzera vamwe vacho success inouya kwavari ndeyekukiyakiya. Ndaimbotaura nevamwe munhu achiti but kune vanhu vasinganamati wani but successful ndikati research yako iri poor. Hakuna munhu asinganamati asi ari successful vari kutaura vane matiro avanoita nezvavanonamata nenguva dzavanonamata zviri privacy zvausingazive. Iwe ungoti haanamate but ari successful paanoita zvinhu zvake usipo hauzvizivi. I guess that's always the argument kuti vanoenda kuchurch asi vatori nemari dzavo havane zvavanoita but zvavanoita zvacho hazvina bible hazvinyorwe hazviudzwe munhu masecrets avo kusaidi koko nandiriko kumishonga ndakamboenda un'anga une zvinhu zvaunoita ka vanongoona pabasa uchipromotwa so ukuti but hadzinde kuchechi zviri kupromotwa kune kwatakaenda but hazvitaurwe nawo. So you see vanhu vese vatinoti vari successful havanamate vanonamata kungoti havanamate mwari wedu havanamate nenzira dzatonamata nazvo ende vanozviita in privacy. Saka kune dedication yekuti kana wadedicated you need God in your life. And you can succeed without God, that's an error. Hazviite
mwari andoti musave nevamwe vamwari kuda kuti there are gods in life, zvimwe zvinhu mwari nezvimwe zvinamatwa nedzimwe nzira dzinoitwa in privacy. So iwewe kana usiri ikoko tsvaka mwari. Why? Because success isina mwari iri dangerous. Unogona kuva successful in a wrong area. A champion ari kucelebratewa nevanhu but ari failure pamberi pamwari nokuti zvaunofanira kunge wakauya wakaita panyika hauna kuita. So focus yako, discipline yako, iyo nemadecisions aunomeka ane boldness, asina kakunyara kana kakutya, anokubatsira nekuunderstanda time. Is it the right time yekuti ndishandise mari kana kuti ndiinvest? Is it the right time yekuti ndiborowa masmart akurohwa neamwe kana ndiinvest? Mafoni ariko aya tinotoadawo, tinotozvidawo, but iPhone hamugarwe. You see, saka kana usina stand une iPhone inokwana mari yestand, sure uri bling bling patiri, but uri roja kakudada. Ende hakuna chinhu chinorwadza kuti zvauri kuita zvese uchinakirwa vanhu vachikucelebrata hauna kwauri kuenda. At the end of the day, kana ukanakidza same society pane kwanofanira unorarama nero. Kana kusiri kumba kwako une foni inokwana stand, iera. No matter vamwe vanokupiga zvakadii. Why? Because pane basic needs in life ka aunoignore, but uchitokonzera a problem even to your family. Ikuda kwakuti uda kuitwa champion, uda kucelebratewa zvakanaka tozvida, but programa time kana uchida kuva successful in life. Kune zvinhu zvausingafanirwi kuita nhasi, mari yacho uinayo, but nekuda kwekuti hazvisi necessary for now, usati wagadzira chinhu chiri basic for life and your destiny nefuture yako. So challenge yatinayo ndekuda kuti to please the society, and tine pressure. Tirikuda time ye social media, tine pressure. Tine vanhu vari kuda kukopa, vasiri kuita zvinhu zviri, vari kufeka zvinhu, vari kugadzira zvinhu zvisirizvo zvatiri kuona kunge vaa successful. At the end ndikuzoona kuti munhu hana chainacho, but pa social media tine malandlord online, tine vanhu vane malamborghini online, in real life havana. Online kuna vanhu vakanaka kuti vazosangana naye tozonoti havana, nokuti kune zvinogadzira vanhu online. So pressure yatinayo sometimes, visa pressure. Focus sometimes inorwiswa nepressure, nekutarisa kuti uchakadzira naye but atoachieva izvi, uyu takaita zvakati akatoachieva. Some people they don't use the right principles. Some vanhu matsotsi, and utsotsi haisi formula, haisi principle yatingaencourage munhu. Because at the end of the day, anoita champion nhasi, after 3 years akujeri, akuprison, life yatoparara. But aibonzi imbinga ari successful inyaya yekuti principle yaakashandisa haisi, but iwe yakatokupa pressure, ukapedzera vanotobawo futi. So there are times yekuti discipline inodiwa. Kurarama unyazoziva kuti this is not the time. Bible rako rinoti time and chance are given to all. Nguva nemukana zvinopiwa kumunhu wese. So ukagona kumanage time, the sons of Issachar were commanders of Israel because they did the understanding of times. Kuunderstand kuti munguva ino munofanirwa kuitwei. Nekuda kwokuti pane zvimwe zvokuti ini ndiri form 4 ndaigona kutova nevana. Ndaigona kutova nevana, but ndakaitawo kadiscipline kwekuti aiwa ndinofanira kunge ndambopedza izvi kuti ndizova nemhuri. So there are times yekuti ability yacho yatooko, but pakudiwa discipline. Chinhu chinonzi self control chiri dangerous. Chinotonzi self control. Autoboda chimwe chinokucontrola from outside itself. Kuda kuti chiri in you. Ende ukanzwa Bible chiti panofanira kuva self control. Kuda kuti kune zvinhu zvine machances ekuenda out of control in you. Zvakatosikwa naMwari, but ukazviregedzera zvinoenda out of control. Vana zvipo zvinobva kuna Mwari, but ndogona kutobereka vana 50. Zviri zvipo zvakabva kuna Mwari, but kwandiri hazizoita zvipo, ano maproblems. But I can turn zvipo kuita maproblems ndikashaya discipline. Zvakanaka, but ukazviita nenguva isina kufanira, usina zvikwanisiro, it becomes a problem. So dedication nefocus, understand, nemadecisions zvinokubatsira ufunge weekend. Yeah, and tikuita kunonzi kumbwanyirwa madomasi edu dzikainaro visai rimwe bhaudhi rinyatsonyura. Thank you so much, Evangelist Mparinga. What a word. I know I'm getting a lot of messages here. Kunada kukubata, Evangelist, my social media handles in. Yeah, they can just join me on my Facebook page. Next street, I preach in the streets, my face the streets. So never Facebook, and my phone number 0772 914-701. And I also preach my different denominations. I'm an evangelist. I'm all over. Thank you so much. Key principles for success. A shot in the arm, Evangelist.